ndakuudzai ndigare ndakudza nditerere muzukuru ka mastreets mune vanhu vasingagona kutamba vese zvakanaka mastreets umu mastreets esocial media ka mune vanhu vasingagona kutamba vese zvakanaka vazukuru right ndisati ndataura nyaya ndinayo ka ndine nyaya yaStana nababa Tencen anditi. So before I go any further, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru to please subscribe to this channel anditi. This is your family channel, the only place to be pano pa YouTube anditi. Percent TV it was pamusha penyu anditi. Subscribe, put your notification bell whenever I upload a video. So you will be notified. Thanks. Tinoramba ndichingotenda vese vanoramba vachisapota musha unoyu, musha uchikura uchienda mberi. So now ndine zvandasangana nazvo mukutenderera umu. Zvandati aiwa regai ndiuye ndikupei ndikupakurire varidzi vemusha. Ndasanganawo naStana Days anditi anga achiseka zvekubuda musodzi. Kufara kwokuseka kwe right, munhu anga achiseka manje ka muchinda uyu wandaisa panapa. Right, mchinda uyu anonzi baba Tencen anditi. Now baba Tencen ndofunga tinowaziva vakamboita mukurumbira. Vakaita mukurumbira necomedy anditi vachitaura vachizviti kuripwa kugara anditi. Hanzi kuripwa kugara. So Stana anga achifara achiti guys, in fact anga achitaura achiti I want to introduce kashow kakewo kema comedies achitora ma stand up comedians vachiita zvavanenge vachiita. Ndopazotaurawo zvababa Tencen zvikanzi baba Tencen ka vakambouya ku HICC hanzi pavakatadza stand up comedy. Ndaivapo ipapo hashuwa pairema handiti. Vakomana musatambe nekuti vanhu unge wakautariswa nevanhu kuti tisekese handiti. Tiite kuti tiseke iwe pakaipepapo muzukuru, it's not easy handiti. Ini ndinonatsozvinzwisisa nekuzviziva because sezvo ndiri kutoita ndiri kuteerwa thousands and thousands of people. It's not easy kuti munhu agare pasi akuteerere kana kuti munhu azosvika paanoti wataura vanhu vanofunga handiti. So baba Tencen vakapindawo vambopinda mu HICC. Stana anga achiseka zvikanzi iwe ungauya nelofu nekoko toda kusekesa vanhu nakirwa. So what do you think naStana ari kudhisa wani baba Tencen? So to him even akazotanga show yake yema stand up comedy, it means that he is not going to invite baba Tencen. Even my fans baba Tencen, what do you think? Because I know baba Tencen vanawo ma fans avo and it though nowadays he is not doing much and it since panyaya pakamboita scandal. You remember scandal yakamboitika kuna baba Tencen yema passport ku South Africa kwavari kwanditi Pretoria, I'm sure anditi Pretoria Joburg, Gauteng province. Pakamboitika issue yekuti baba Tencen kumashure uko ameno vaita zvekudhinisira vanhu mapassport here chichi. So pakazomboitika imwe issue yakaitika kumashure yasiri kuda kutaura. From that issue baba Tencen vakabva vangoita lo. So I just want to encourage futi baba Tencen kuti aiwa kamuzukuru, zvinenge zvaitika mascandals anoitika anditi mulife, ndakutopa advice kune munhu wese anditi kuti no, zvakawanda zvinoitika mulife medu handiti, but you mustn't sit down ubva watoti vakomana nekuda kwezvaitika ka wobva watopererwa handiti. Ndogona kupa a very good example. Inini patime yandakapinda through divorce muzukuru handiti, ndakapinda panguva imwe yekuti ndaiona ndagumirwa nenyika kuti ndaiona nyika yaguma kuti vakomana inini ndatorambwa nemukadzi here vanava, mukadzi atorova pasi here vanava handiti. But ndakatozodiscover manje kutoti kwenini kutosiwa kwandakaitwa itwa the blessing in disguise. Zvaitwa bo handi zvinhu zvinenge zvichirwadza zvazvo patime iyoyo. What am I saying? I'm just trying to encourage someone kuti aiwa ukapinda through zvinhu zvinorwadza ka, it doesn't mean there's no tomorrow, and doesn't mean the sun will never rise again in your life handiti. Chingoziva kuti no, a new dawn is coming handiti, zvichatoita. So nyango pauri pakatooma izvozvo muzukuru ka sezvanga zvakaitawo baba Tencen kuti vakabva vangoti mbombombo aiwa
iwe chitomuka mangwana makuseni ka uchitoradza vanhu vepaarea pavo kuti hapana zvakaitika ende whatever zvakaitika ka be it divorce or what ka kana kuti ndakaperwa nebasa hazvina kande basa rese and I've been through a lot wazukuru zvimwe zvandichazokuudzai but hazvina kundimisa kuti ndinge ndiri ndinomuka makuseni ndichisekerera anditi. So what do you think nenyaya dzandakuigira vazukuru? Ngatikommentei titaurirane kumakomenti. Naango Saint Steve ndichiti much love.